iko zvinezvi muri yeZimbabwe muri busy kuudzwa zvimwe zvinyaya zvisina nebasa rese. At the moment President Mnangagwa vasvika kuBelarus and those guys vanobudisa nyaya idzodzo havana kumbobvira vamboda kuzvitaura. Tatozoitanga usa pressure iko zvinezvi vakutanga kuningirikina pakulikiswa mufananidzo yakubuda buda ikoko vasitanga kunyembera network. Sorry zvenyu network yazodai so sorry zvenyu tazokangana kubudisa imwe ningirikini yavakasangana nayo imwe meeting yavakaita. Zvese zvinongotanga zviri kulika so motanga kukandirwa tunyaya tuma side shows tumwe tusina nebasa rese. Isusu hatiterere izvozvo muri yeZimbabwe ndatouya. Kana uchiziva kuti iwewe unodedzera kuti pasi neZANU-PF ndiri pano ndatouya ila handina nguva yekutambisa kana kuti mangwana kana kuti time tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. That is the situation. President Mnangagwa is in Belarus currently. Zvavaenda unoita iko kwatikuziva kuti madhiri echini madhiri avaendera chacho asi nyika inonyatso kuudzwa chazvo kuti vanyatsofambira chikoko but vatotambirwa naambassador Ignatius Graham chichi vaenda nawo vese team rese zhinji ravaenda ananigirikina Graham ambassador yekunigirikini is ndewe kuZimbabwe embassy yekuBelarus ikoko ndorimwe team raenda kunovatambira ikoko. Zvanyatsofambirwa chazvo hatisi kunyatsoziva bosi isusu chatirongozeva kuti vakaenda kuRussia but apa vakutorwa mamwe trips awo but I don't know kuti why zvasingade kubudiswa kunzi vasumuka vakuenda kwakati nabo zvitaura ndakati pakasumuka mukuru pamaitiro akaita vakaenda pakati peusiku pane akanyatsotarisira kuti havana tumwe tunhu retakaenda kufamba usiku bo here. But anyway munozondotaurisa but a lot is happening in our country right now. Ndikusangana nenyaya panapa pari kunzi Chabangu plot to help ED 2030 bid. This is the situation zvekare izvezvo vanhu vari busy nyaya 2030 is buried what like Mutsvangu akabuda chiti 2030 issue is buried. Geza ndiye angabuda chita kuti tawe toda kumisa 2030 business ndiye one munhu akanyatsosumuka akati akumisa 2030 Mutsvangu akatayo 2030 is buried. 2030 issue is buried on social media but kumwe kwese uku iri kutaurwa nezvayo and now vari busy kungopushidzira zvinyaya zvisina nebasa rese nemaZimbabweans one kudzungera vanhu vatanga kumhanya nodairira zvinyaya zvacho izvozvo but yechitokudza don't take these issues serious. Panobuda tunyaya toto vanhu vakabuda vakakomenda nyaya dzavo hamuchateerere nyaya dzine basa ndo pamwe pamukuita problems emaZimbabweans but inini handisi kukanganwa nyaya yakandibata nanhasi and hatina kumboiwanira answer. Nyaya yakabudiswa muna 2021 chinzi Zimbabwe has been robbed of 24.6 billion of public funds between 2015 to 2019. Former Finance Minister Biti said it is also losing 3.6 billion through gold and cigarette smuggling annually between 2009 and 2014. 15 billion diamonds were plundered. Billions ese waya madhira anenge achiitika imimi morba mava muri busy ningi uri kutaura nyaya idzodzo usazodaro sadidi side shows right. Enemy yeZimbabwe hombe iripo panapa is ZANU-PF naMnangagwa wayo. Zvimwe zvese zvamutoya mutotaura hatiterere and ndo zvinhu zvatoda kuti tototaura takutotsoma manje tinyatsonzwisa kuti chichiri kuitika what is happening. Vamwe vese vamuri kuswera muchitukanisa vanhu ava havana kana nebasa rese vese havana kana izero vanhu vese ivavo. That's what I want to say now. Vamwe vese izero chero makalista mazita avo vese vanhu ivavo izero. Isusu let's focus nemunhu ari kukonzeresa zvinhu zvese ane power rekukwanisa kumisa zvinhu zvese asiri kuzvimisa. I don't know it's beat ari kudyawo kana kuti vana vake vazukuru mashamwari masahwira whatever zvigananda zvese zviri kungopinda like I told you kuti iko zvine zvikune rimwe tenda iri kunzi kupuhwa kuti mukomana vaende kunotsvaga mishonga yemuzvipatara rimwewo futi iri kunzi hanzi unoona dzimwe nyaya dzino dzakabuda hanzi pakabudiswa pachinzi ningirikini ndango unopuhwa mari yekuningirikini kungotenga zvombo chero ningirikini yacho iripo bhosi zvipfuti zvacho zvirikoko zvadhakwa zvazvikorokoro zvipfuti but zvese izvozvo munenge makanyarara hamude kudhila nenyaya dzine basa makutanga kuswera muchipuhwa zvemaside shows. Nyaya iyo iyi hatisi kutombotibata zvakanaka ndosaka tichitotora panapa tikutoti hasha dzese dzatiri kuiteerera idzodzo munhu aenda kunana Belarus hapana ambotaura nezvazvo vanenge vatonzi dzikamai endai pasocial media munovakonzeresera muvaitire noise toswera panapa tichiudzwa nemiwo vacho futi munokasika kuhakira mazimba tingoti nyaya mafanira ngoti hamaside shows betkongoyo kuti munozobva panodyiwa chikafu pane chinodyiwa kozeta dessert tumwe tunyaya nditwe dessert hatuna basa hasizo nyaya dzatiri kunyatsoda tinonyatsodhila nenyaya main focus chii chinenge chichiitika muZimbabwe. Mari dzese dzodzo dziri kubiwa sei
naye koma turamba tichikota nyika yekuti muri busy kurwisana wamwanhu iye achato andosvika pakutoita zvinhu zvake zvese akapedza. Now the 2030 business maamba kutoinyarara matopusa mese ipapapa hamuchatauri nezvo zvamuchakomenti imunongonzwa kuti it is buried. It was buried on social media because varakashi vapana vaya vakambuda vakataura kuti ndo vaibuda vachiimba 2030 the likes of anamupana Daniel Garo, the likes of amapana vese vanobuda vachiimba imba nyaya yema 2030 vaya varubuda vachitaura chichi vangonyarara imimba matobvuma unyarara ichiurana nayo macorridors. Imimi vacho kana vanozvitaura neZANU-PF mupe pressure kuti iwewe enda unoningirike na munhu wako, pina munhu wako uyu isai kuti mamuningina because like ndikufarira vamwe vanhu izvo vakutanga kupinda chiwenga kuti iwo uri wedu tonyatsoziva kana tongoziva kuti akuda kungorwa tsuro tongorwa negwenzi rayo ikoko because ndiwe umwe wakaisa munhu wako wakutisiya takadaro. But anyway zvakawanda ndichazotaura for now kana uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako usina work permit or study permit bata ve-education research anamukoma owen vanopedza masports vanokwanisa kuregistera kuvhurira FNB business account chinongodiwa chete valid passport iwapo. So contact him on his number dziri kushowa pascreen idzodzo mutaura nawo vokuitira zvamanje sare makateerera ndine audio yandinayo yandoda kuti muteerere haiyo it's audio of the day chaiyo. So garai mabatana naningirikini ipapapa muzondiudzawo kuti nyaya dzimwe dzacho dzinochitika mune muchidzionawo sedzine dzichaurika. But if you have a lot to say, if you have a lot to talk about munokwanisa kuningirikina pane ningirikini dzinenge dziripo idzodzidzi panamba idzodzo munokwanisa kungosendawo zvinhu zvamune muchida kutaura tobva tangoya tongesa pachannel direct without fear or favor. Kulendi kwakadiko aiwa kunoku kuri right tichiti manhero akanaka kwauri ikoko. Kulendi nenhau yandiunza panapa maringe neaudio murandakadzi anga achitaura apa maringe nenhau yekutadza kubudikira kwakaita mostly the youth. Matauro anga achiita achiti vayouth vanokwanisa kubuda kuenda kuembassy kunoratidzira kana kuti kunoisa zvichemo izvozvo haisi nhau inotifadza asi nhau yandiunza panapa manzwi nematauriro avaita sevanhu vari in same struggle. Ashandisa term rekuti youth are very stupid. Ipapo ndo pandibata zvakanyanya. Vanhu vari mustruggle imwe chete hatigoni kutaura manzwi akaita saaya tichipomedzerana. Izvozvo zvinobvisa vanhu kuti vasafambidzana mustruggle imwe chete zvakanaka. Saka ndiyo nhau yandauya nayo panapa Kulendi kutogona kuisa kuvanhu kana kuisa kuna iye mukadzi iyeye kuti mustruggle amudi manzwi akafanana naataura aya. Zvikuru sei maringe nekugadzira nyika mukunge vanhu vari mustruggle one vanoita tough kunyange pakanganisika vanenge vachipana confidence, vanenge vachipana tariro yakanaka kuti vaenderere mberi nestruggle mune zvakanaka. Saka izvozvi muyouth wese akateerera audio iyoyi achinzwa manzwi azvikurudziri vanhu asi zvinotodzosera vanhu kumashure kuti kana zvatisvitsa pakadai tinogona kuita forward here tiri musame struggle kana kuti taakudzokera kumashure nestruggle. Saka hatisi kuti vanhu ngavadzokere kumashure asi tiri kuti vanhu ngavaise manzwi akanaka, manzwi anokurudzira vanhu, manzwi asikabvisi vanhu mustruggle yatiri. Ndizvo zvinorwadza zvaanga achitaura asi marevero ake nyaya yake ndo ndatadza kuwirirana naye semumwe wemayouth kuti vanhu tiri kufamba mustruggle mune zvizhinji zvinoitika mustruggle uye nhau sematauro anga achiita achiti mayouth ndo vari kukanganisa ko ivo zvechikuru chii chavari kuita because mayouth mostly vanofamba neaction, they need action. Vanoda zvinhu zvinobatika, zvinhu zvine muono wekumberi sekuti tikagara tine zvizhinji zvakaitika pamayouth kubva pakapinda vaMugabe tanga tichivhota tichizama kuita vote out ZANU-PF
zvikatadza kushanda from 2008, 2013, 2017 yakazoita 2018 iyo 17 takapinda mustrata mumastreet tichizama kuti tibvise vamugabe. Mukunge tabvisa vamugabe takabvisa tiri mayuthi naivo vakuru vakanga varimo, asi tapedza ivo vakuru ndo vakazoti chinhu chedu izvozvo zvinotodzosera vanhu mutariro kana kuti kushanda zvakanaka vachienda kumberi. Saka vanhu mukunge vapera temba zvinoda kuti vanhu vapuhwe temba varege kutukwa. Ndo nyaya ndauya nayo kulendi.